despite zvino wheelchair yacho haichafamba zvakare. Kuchipatara pataienda naye kuphysio vaiti inonzi cerebral palsy. Welcome viewers to Sly Media TV. We are here in Chiweshe today, where we have come to pick up Shelton Chari. He's a 26-year-old who is a person who is living with disabilities. We came here in 2020 to donate a wheelchair after we had visited before, and then we discovered that he had no wheelchair and nowhere to sleep. He was sleeping on the floor, and with the help of Tete Tilda, she donated wheelchair and also some pampers then. And since 2020, the wheelchair that he is now using is also worn out, and we are back here today. It's now in 2026. We have come with good news. Sheltering Arms Community Care, who are based in Falcon Park in Harare, have accepted our plea for them to look after him, because they are looking after the elderly people with living with the disabilities, and also looking after people who have been involved in the abuse of drugs, so they are involved in rehabilitation programs, and also looking after the sick and those who are suffering from mental illnesses. So we are here in Nyachuru area to pick Shelton. We are going to have a few dialogue with the mother, who is Carol, but the brief history is that Carol was married to Shelton's father, and they had their firstborn, who is a lady, and then when they had Shelton as the second born, the husband abandoned the family because they now had a person living with a disability in their own house. And as you know, and which is the custom of many in Zimbabwe, if a woman have a child who is living with albinism, the fault is given to the woman. If you have a child who is disabled in one way or the other, that problem is also given is shifted towards the women. And if a lady doesn't conceive a child, again the burden is also given to the women to emotionally carry that burden, because men will say, it is only you who is not giving me a child. When we have a child who is disabled like Shelton, then we have a different story as well, where women are accused of maybe prostituting, or you are told, in our family we don't have anybody who is disabled, so it's within your own genes, without even going for a medical examination. So this is the reason why we are here today, where Sheltering Arms Community Care in Falcon Park are saying, Sly Media TV, we want to partner with you to some of those people that you find during the journeys that you are doing across the length and breadth of the country, where you find people with disabilities, and we have got different challenges. So we are here because of the challenge that Shelton has, and we are taking him to Sheltering Arms after we spoke to Sheltering Arms Community Care. So we want to go inside the house to see where Shelton was sleeping, and then we'll also have a brief discussion with the mother, just giving us a brief history
of how this happened, that the husband abandoned the family and living here 26 years ago with Shelton as her own burden. Let's go inside and meet the mother, Carol. Thank you. Tauya zona Shelton Chari ane 26 years dzekuberekwa mukomana anorarama nehurema ari pa wheelchair. Takambouya kuno ku 2020 tichiuya kuzoona Shelton tanzwa dambudziko rake. Sikuziva kwamunoita Sly Media TV tikufamba kunyange mu vision ya president yekuti leaving no one and no place behind. Kuno kuma reserve kune ma challenges ako kana munhu achirarama aine urema, asi ndo nzvimbo dziri kutaurwa nemutungamiri wenyika kuti tinofanira kuti tichisvika kunzvimbo idzodzo tichinzwa kuti ma challenges ari kusangana nevanhu vanorarama neurema kana nevanhuwo zvavo akamira sei. Ratinaro panapa nhasi idambudziko ratakambofambira, asi toda kungoti titaure naamai vake vanove Kero vandinavo panapa. Makadi amai Shelton? Ndinofara zvangu. Makadiwe mimi? Totanga kuti mhuri yenyu yakakura zvakadini? Ndine vana vatatu. Mune vana vatatu. Shelton nambani? Shelton ndewe kuchipiri. Ndewe chipiri. Kune mukuru, kune musikana mukuru, kwoita Shelton kozita mudiki mukomana. Kozita mudiki mukomana. Tinotenda zvikuru kwazvo. Kubva patakapedzisira kuuya 2020 mungataurire vateereri kuti takanga tauya kuno kune donzvo rei? Kuno pamakauya maida kundibatsira nenyaya ye-wheelchair. Saka wheelchair yakauya. Ndinotenda zvichirinji kuti yakauya, asi pari zvino wheelchair yacho aichafamba zvakare. Aichafamba zvakare. Hongu. Tinoranga futi takauya nemapamba hongu. Handiti. Saka kubva ipapo zvinobva 2020 kusvika iye zvinezvi wheelchair hakuna imwe yakazombouya, iyo ndiyo wheelchair yakangouya. Aiwa, hakuna, ndiyo yakazongouya ende ndoenda ndichingoshandisa, saka aichafamba izvino. Handiti. Ngatidzokerai kumashure. Baba vaShelton varipo here? Variko. Varipo. Munogara mese? Kwete, vakamuramba ari mumucheche achangozvarwa. Kumuramba nekubva vabva pamba? Saka havana kuzombotowo kana keya naye kuzoona kuzotowo keya nezvake havana. Panosiyana vanhu panenge pambotaurwa mashoko akati kuti nyaya yakanga iri yekuti Shelton anorarama nehurema here yakaita kuti marriage yenyu idamburwe, kana kuti pane zvimwewo zvakaitika pakati penyu nababa Shelton? Izvozvo zvokuti sei uyu azosiyana newekutanga, saka uyu hasi wangu nekuti wekutanga anofamba, uyu sei azoita madisabilities yakadai, kweda hakuna zvakadaro. Makazvitambirawo sei? Ndakangosvika muchira nekuti ini ndine muridzi womwana, saka ndakangorerewo ndiri ndega ndinaye kusvika nazvinhasi paari. Handinowo kana ruyamuro rwandinowana kwavari kana kuvatsvaga handivatsvagi nekuti ndakangozvigamuchira zvakadaro. Saka kubva panguva yese iyoyo kusvika iye zvinezvi zvakakuomerai zvakadii zvokuti muchengete munhu anorarama neurema? Hazvina kureruka, zvinorwadza nekuti especially kana kumwe kumabasa anoitwawo nevamwe hauende nekuti haufanira kuenda kure uchimusiya ari wega kwezuva rese, hakusina kuona kuti adyei, apuhwe chinani, aenda pazuva here, kuri kunaya here. Unotongogara uri padhuze uchingomumonita kuti uone kuti zvese zvaanoda nemanidzi ake wawana, asi chino kuti uende kuti unozonotsvaga cheuviri uri kure. Challenge yacho yakakurisa pamusoro pokuchengeta mwana anorarama neurema. Tingati ane zvimwe zvaanokwanisa kuita here Shelton? Pari zvino hapana, hakuna zvaanokwanisa kuita, zvese ndotoasista ndini. Kunyange pakudya ndotomudyisa, kuona kunorara ndongomusumudza, ndomugeza, ndomuita zvese, hana chaanokwanisa kuita. Pakumugeza paizvozvo mukomana mukuru ane 26 years, imi amai vacho ndimunomugezesa? Zvakaoma zvakadii kuti? Hazvina kutomboreruka, asi chokuita panenge pasina, iyewo akunyara semunhu amunhu mukomana muhombewo, saka hapana chokuita nekuti kuti utsvage futi munhu anenge achidawo kubhadharwa, saka chokuti umubhadharise munhu wacho unenge usina, saka unenge watongoita zviripo panguva yokuti Mwari ndimakandipa, saka ndakutongoshandisa mukana wekuti ndingomugeza zvakaoma zvichirwadza kudaro, ndotongoita zviripo. Alright. Ukama hwababa hwakamira sei nemusikana mukuru firstborn yenyu? Aiwa, baba nemwana wamusikana mukuru vanowadzana. Vanowadzana zvavo. Tinotenda nokuda kwaizvozvo. Zvimwe zvinhu zvanga zviri kukunetsai
muupenyu hwaShelton kusvika iye zvinezvi zvamusati mambokurukura kana nesu pano paSlyMedia TV ndezvekuti zvinonyanyondinetsa pari zvino izvozvi kusvika paari pa26 years apa kana chitupa chacho haana mode of transport yekuti ndinomutoresa ndinenge ndisina saka mamwe machallenges anongondibata ekuti unongo uchingonzwa kudzamirwa nokubatikana wega saizvezvi akura kudai kutomusumudza chaiko ratodambudziko hombe kwazvo ari kuenda achikura ini kuti ndichimusumudzawo zvakundiremera zvakundigozhera birth certificate riripo birth anaro right aiwa tinotenda nekuziva kuti at least pane birth certificate kuchienda kumberi uko tinenge senge chiona SlyMedia TV kuti ngabatsirane sei kuti ange achiwana achitupa vanhu vari mucommunity kana kuti vashamwari vanokuonaiwo sei imimi kune here vamwe vanhu vanogona kutaura mamashoko anorwadza ekuti kana uchirarama nekuchengeta mwana anehurema anongobudawo ekuti mamwe unongozongoanzwa nemakuhwa kana kuti munotoanzwa achitaura aiwa vamwe havanditaure ndichinzwa vamwe vanongotaurawo havo uzongozvinzwawo nokuti vamwe vanotoona zvakareruka nekuti kana zvisiri mumba mako at least unongochiona zvakareruka asi kana uri pedyo nazvo kana kuti uchizvizivawo kana kuti manext door wandombosiyirawo ndo vanoziva kuti idambudziko rakaoma nekuti vanenge vakutoti kana ukavasiyira vanenge kuzomusumudza tamukonewa tazodi kureva kuti vanogara pedyo naye vanenge vachiona kuti zvakaoma asi vari kuroko vanenge vachigona kutaurawo mashoko asingaite nekuti vanenge vasati vaexperience zvinhu zvacho vanenge vasingazivi kuti kuzvinorwadza zvakadii imimi shungu yenyu pesa apa tisatauya naso uno yanga iri yekuti mwana wenyu ararama upenyu hwakaita sei ndaitove neshunguwo yekuti dai mwana wangu awana kwaanokwanisa kana kuti kumbogara kwekuti at least akanogara ndichienda kunomuonawo ndinokwanisawo kuenda ndichinomuona ndichidzoka panguvawo yaanenge ari ikoko inini ndinokwanisawo kuitawo zvandokudawo kuitawo zvingave mushando wamaoko kungava kupi unoziva kuti unoenda usingamhanye kana kutya kuti kumba kuenda zosiya mwana nekuti unongosisina challenge yakanyanya masangana nemapuhwa chipo ichi naMwari makamboita here matana ekuendawo kana kuti kunoona Jairus Jiri muchinotsvaka nzvimbo yekuti achengetwe ikoko takamboenda kuHarare hospital uko saka chakanetsa ndechekuti ikoko vaida vana vanokwanisa at least kubata vachishandiswa maoko avo nekuita zvimwe zvinhu saka iye since asina zvaanokwanisa kuita takabva tashayiwa mukana ndokubva tangodzoka zvakare kunokumba kuhospital kana vachitaura urema hwake vanotaura kuti kudii vanotaura type yechirwere here kana kuti disability yake pane temu here inoshandiswa kuchipatara pataienda naye kuphysio vaiti inonzi cerebral palsy alright saka paari Shelton anokwanisa kutaura here inini tinonzwanana mamwe words anokwanisa kundiudza kuti ndoda mvura ndaane nzara chichi aiwa tinokwanisa kunzwanana alright asi kunongotaura kuti ari dambu alright asi kunzwa anonzwa anonzwa alright aiwa tinotenda isusu takazokufonerai mushure mekunge tataura nevesheltering arms community care vanogara kuFalcon Park kuHarare tichiti pane kwatakuwanirai vari kuti vanokwanisa kuchengeta mwana wenyu kucare home yavo mashoko iwa makatambirawo sei ndakatambira nechikonzero chekuti ndaitoona kuti zvitori nani nekuti iye ari kuenda achikura mukukura kwake ari kuramba achikura saka ini ndopedzisira ndisagone kana kutomusumudza kana kuzomudonhedza nerimwe ramazuva nekuti izvino ndatoone dambudziko remusana saka nekukurawo kwaari kuitawo apa unongosina kana nekuchinja kana nekubatsira unongozviita wega January to December saka izvozvo ndakatoona kunge aiwa zvitori zviri nani makanzwisisa here kuti vane vachimuchengeta sei ikoko handisati ndanzwa kuti vanodii mashoko atingangokutaura ndekuti vanomuchengeta ikoko isusu tichizovabatsira kana kuti titsvage wheelchair yekuti apota achishandisa ikoko inonge ichienderana nezvaari uyewo anenge achichengetwa nekuda kuti vauya nekuno kuSlyMedia TV isusu tataura navo vanenge vachimuchengeta pachena kuna mari inobhadharwa ikoko zvekudya zvese ndo vanenge vachimupa pakange paita urwere hunenge hwasvikawo paari semunhu wese anorarama zvisinei kuti unorarama neurema unogona kuwana nguva unonzi nhasi kunzwa flu nhasi wazonzwa vanenge vachiita cater for mabills ese ekuita se
yekunzi pane zvisiri kumuitira zvakanaka. Asi chimwe chavanenge vachitaura ndechekuti imi mose vabereki makapfurira kumuitira madanha amunodawo. Kuuya kuzomuona uye kuuya kuzombomutora muchimboya naye kuweekend kana kuti amboya kuholiday. Zvese zvinhu zvinenge zvichiitwa nevekusheltering arms community care. Ihome yakaitwa nemwana wemuno muZimbabwe asi anogara kuAustralia. Asi akazvionawo zvakakodzera kuti muZimbabwe kune dambudziko revanhu vanorarama nehurema nevamwe vanhu vari mumadrugs, vari kupinda madrugs, vanenge vachida marehab, nevakwegura vari kugara mudzimba vari kushaya kwokuenda. Saka ikoko ndokwaati aiwa, wamuri kutaura weShelton ngaauye tigone kunge tichimuchengeta panapa, zvekudya, pekurara, magumbeze, mibhedha, zvese ikokoko zviriko, uye nevashandi vanenge vachishanda 24 hours vachitarisa vanhu vakafanana naShelton. Isusu tine vanhu vataendesa iko vaakukwana kuita vana 4, vakadzi 2 nemukomana mumwe chete. Shelton anenge ari mukomana number 5 anezenge achienda pagrupu raendeswa neSly Media TV. Amenoti pane zvandataura zvishoma, zvizhinji muchanozvinzwa iko. Mungati kudii kune vanhu vakafanana nevesheltering arms vanotora dambudziko revanhu voriita ravo? Vanhu vakadaro tinoda kuvaisa mumaoko maMwari kuti dai Mwari angovaitira zvakanaka. Nekuti paunosvika pandosaka chinzi paunogumira uyu ndo panotangirawo Mwari ipapo. Patinenge takuomerwa saizvizviwo Mwari vabvaona kuti kune veshelter arms vakwanisa kusumudzira dambudziko rangu kuti riendesewo kumberi, vanoda kutendwa vanhu vakadaro. Andiri tinotenda zvikuru kwazvo. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatafambira kuno kuti ngotingokupaiwo background yemamiriro akaita upenyu hwakero amai vaShelton kuti vatiudze kuti kubva pa26 years ipapa matambudziko vanga vachisangana nawo akamira sei uye nepavatangira nekwavari kuenda. Vari kutendawo zvakare vesheltering arms community care vari kuFalcon Park kuHarare kuti vaivo vati uyai tikuchengeterei mwana wenyu pasina chamunobhadhara. Vataura kuti aiwa, Mwari ngaakomborere vanhu vakadaro. Iye zvinezvi taakuenda kuHarare totakurana naShelton tobva tasvikovaita handover kufamily itsva yavachazenge vachigara nayo zuva nezuva. Kune vanotira pano paSlyMedia TV makatoona tichiendesa mudzimai uya wekubare anonzi Precious Chedemo wokurwa nemurume amutevera girlfriend. Iye zvinezvi akugara ari pawheelchair. Tiri kutarisa kuti achazoenda kuoperation achichengetwa ipapo, achizoitwa mafizio ipapo zvekare. Tine vana vekwaMushavati 3 vatakaisa ikoko vanorarama nehurema vakazvarwa naamai nababa vamwe chete, vese vava paSheltering arms. Aiwa, nesu tiri kungoti veSheltering arms dai Mwari avakomborera vawane zvikwanisiro zvese zvavangada pabasa ravari kuita rakanaka rekutora mhuri inorarama nehurema vachiisa muSheltering arms community care home iri kuHarare. Regai tiende naShelton kumotikari yeSlyMedia TV. VeSheltering arms ndo zvekare vatiisira fuel yekuti tiuye kuno kuchiweshe kumufuka village kwaSabhuku Mukodzongi, tiri kunoko kwaNyachuro. Regai tifambe naShelton tiende kuimba yake itsva iri kuHarare. Sitanozovesa tafumane tina mukomana anorova basa zvinonakidza zvinoshamisa anonzi Tatenda Magara atiri kufamba tinaye panapa. Andeni. Ladies and gentlemen, that's the brief history I've given you. And he is Shelton, 26 years of age. A mother, Carol, has given us a background that she was divorced by the husband because she gave birth to a child who is living with a disability. So throughout his life, the mother has been looking after her, and she has been the first caregiver of her own son. She's saying she could not pass on the burden to anyone. She tried even to go to other sheltering homes, so to speak, in Harare, but they could not take him because of communication challenges, and also the fact that he cannot do anything for himself. So hence the reason why she has been looking after him for all these years. But now Sheltering Arms is going to look after Shelton. Thank you.
we brought this makeshift bed for him to be able to lie on this bed. This is what was available in 2020 until today. There's need to have a wheelchair, which is purpose-made to fit his structure. So yeah, these are the safety ropes that they put when they are traveling through the rocky road that we were seeing from their house, so that he does not fall. So it's going to be lifted, and then it's going to be made to sit on, sleep on that mattress. Ifanike papa wheelchair yakenge sachanyasofamba zvakanaka anga asisina kure kwaaenda nekuti pane shamwari yake yaita mbona yaimudzwisisiwo kumusheko aiti kana akada kumuenda naye kumashopu chako anga asachanyasokwanisa kufamba naye. Viewers and listeners, we are here on Sly Media TV. We are at Sheltering Arms Community Care, which is based in Falcon Park, here in Harare. I have Shelton's sister, with whom I have been showing you his background concerning his disability, since he was born like that and has lived with disability throughout his life for the last 26 years. Now he has been admitted here at Sheltering Arms. I just want to get a comment from the sister and find out how she has found the place. Panapa ndine hanzvadzi yaShelton anove ndiye mukuru akaona Shelton achizvarwa vakakura vese kusvika pari zvine tingonzwa zvishoma shoma. Totanga nekuti pano pa Sheltering Arms timurai motanga nekuti pazita renyu rakazara. Zita renyu rakazara munoitwa Munoitwa Sharon Chari. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndimi mukoma, can you confirm kuti ndimi mukoma wa Shelton? Yeah, ndini first born mama. Unokatsa mupana wenyu. Anditi ndakaona anofarira bhora. Anorita chaizvo. Atiri. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Nhasi uno takasvika panapa nezuro muchitambirwa muchisvika panapa naye. Tingati matambirwawo zvakadii uye maona nzvimbo ino yeSheltering Arms Community Care yakamira sei? Chokutanga ndoda kutenda kuna Mukoma Sly. Aiwa nzvimbo ino ndaifarira yakanaka chose. Ende iye Shelton wacho aifarira because anga asina mbara akambosvika nzvimbo yakadai yakanaka kudai. Because tikangokurira kumusha tingati aiwa takatambirwa edu zvakanaka. Vanhu vacho varipo aiwa vane mwoyo wakanaka. Singazozivo kumberi but for now aiwa. Nandiri. All right. Chimwe chamakaona chakanaka panapa chi kunze imba ine zvidhina. Zvidhina ndo zvakanaka here. Ndezvipi zvamakaona zvakanaka zvamaonawo panguva pfupi yamanga muri panapa? Vanhu vacho varipo vanoshanda vacho nevarwere aiwa vane mwoyo wakanaka. Mashandiro avanoita aiwa ndamafarirawo. Nandiri. Ora ngatichitarisai kuti Shelton munhu akazvarwa muchiona imimi. Zvakakuremerai zvakadii imimi sefamily pamakore 26 yese apfuura aya muchigara naye Shelton muri kumusha ikoko?
ndingataura ndichiti inini kwandiri zvakandiremera zvekuti nekuti mama vaiti kana vakada kuenda kunhamo somewhere ndindaingonzi Sara pamba kuchengeta hanzvadzi yako ndandisina maholidays andaienda kazhinji kana mama vasipo ndindaisara nawo plus zvanga zvakatiremerei kuna mai vangu nokuti vaimusimudza haana chaanoita kumusimudza kumuita zvese saka zvinhu zvanga zvakatitiomerei kana iye chaiye airwadziwa nekuti ukange uchienda kuHarare tive ndichazokuenda rini nekuti kuti umugarise pamakumbo zvanga zvaakurema kuti ukwire naye bhazi saka zvanga zvakaoma pane machallenges ere amaisangana nawo pakurarama zvikuru sei pane zvekudya pekurara mawheelchair zvaunonzwisisawo iwo semukoma wake pamawheelchair challenge yanga iripo ifanika ipapapa wheelchair yakainga isachanyasofambe zvakanaka anga asisina kure kwaaenda nekuti pane shamwari yake yaitambona yaimudzwisisawo kumusha ikoko aiti kana akada kumuenda naye kumashopu chako anga asachanyasokwanisa kufamba naye kuzi yanga isachanyafamba. Alright. Waitombomutora achienda naye for a walk wheelchair ichifamba zvakanaka. Alright. Pane zvinoshandiswa paupenyu hwake zvimwe zvakafanana nemapampas. Mune dambudziko rakakura zvakadaro, dambudziko rakakura zvakadii muri kumusha iwo? Challenge yanga yakakura vaitozopedzisira vashandisa manewspaper ongomuvaridzira manewspaper pasi then votomuratidza ipapo vatoilet yake. Kupane zvekuti kumugeza nekuita zvimwe zvakadaro zvinhu zvakaomera mhuri zvakadii? Zvanga zvakaomera tingatoti kunyanya kuna mai ndo vanga vakanyanyaomera kozi nini anga ari mwana ihanzvadzi yangu saka mai ndo vaimusimudza vachimugeza vasimudza vomupfekedza vasimudza vachinomurarisa saka zvanga zvakatiomera. Zvakaoma. Mamashoko angu ekupedzisira ndoda kunzwa kubva kwamuri zvakaoma zvakadii mucommunity yamunokurira kurarama muine mwana ane urema ari mumhuri yenyu vanhu vanokubve community vanokutarisai sei vanhu vakaita sei? Ndoona ngango zvinoinga kuti umei nokuti zvinhu zvinorwadza zvakafanana nababa vangu chaivo ndinonzwa uchinzi vakaramba mwana hanzvadzi yangu zvinova zvinondishungurudza nokuti akazvarwa ane urema saka zvinhu zvisina kujairika zvinhu zvakarema. Kune dzimwe hama handingakwanisa hangu kutaura hangu zvizhinji zvakangooma handiti? Zvakangooma handiti. Unofungidzira kuti vanhu vari mucommunity tingaite sei kana takatarisa vanhu vanorarama neurema? Vanhu vane urema ndoona kunge ndo vanonyanyoda kutariswa zvizhinji kozi matambudziko avanosangana navo akasiyana siyana nekuti mumwe munhu anogona kunge zveshuwa vaiti kana mama vangu nini vakarwara nemusana vaisakwanisa kumubuditsa panze kutotsvaga munhu kuti aite amubuditse panze achimugarisa pawheelchair yake. Musana waikonzerwa zvakare nekumusumudza iye? Nekumusumudza nekuti munhu amunhu muhombe saka zvanga zvakatooma. Manditi patinotenda pane zvimwe zvamuda kutaura zvamamusati mambotaura muupenyu hwenyu hwese nekuda kwaShelton hanzvadzi yenyu? Naiwa handina hangu ndinangotenda Mukoma Sly naMwariwo nenyasha dzavatigonesa kuti tive pano nhasi nekuti rwiro padambudziko ranga tinaro ndikuza zvatirerukirawo isusu kumhuri yekwedu zvatirerukirawo namai vangu varerukirwawo saka ndinongotenda Mukoma Sly agona kutitendera tive pano nhasi. Aiwa tinotenda. Muri yeZimbabwe iye zvinezvi ndakutaura naamai vaShelton. Mai vaShelton vanobva kwaNyachuru kuChiweshe uko kwatakaenda tikanovatakura pamwe chete nemwana wavo mukomana Shelton ane 26 years kuberekwa ane nhoroondo yatanga tichikuradzai kumashure kwese. Iye zvinezvi takumbotaura papati 1 ine mashoko avo ari kubva pamwoyo wavo ekuti vaonawo sei nzvimbo ino yeSheltering Arms Community Care. Toti mangwanani akanaka. Aiwa tamuka kana mamukawo imimi maionawo nzvimbo ino isei? Nzvimbo ino yeSheltering Arms yakanakisa zvizhinji nekuti chekutanga welcome yacho yandakasvikogamuchirwa nezuro yakangondiratidza kuti kana nemumba matirikupinda kune mufaro. Saka ndorangotenda nenzvimbo ino nekugamuchira kwavakatiita nekuti pokurara pakanaka zvekudya zvakarongeka zvinoda kungotendwa.
takaona Shelton achifarira kuona TV pachitambwa bhora. Zvino zvaagara achifarira here izvi? Anozvifarira zvebhora kuna tiri kumusha aintongonzwa paredhiyo sekuti aingonzwa kuti ndasi kutamba timu yakati saka paakanyatsoona livewo akanzonyatsonzwa kusununguka kunzwa kuti pane zvikuitikawo panyama yake. Handiti Shelton ndingati munhu ane understanding yaainayo. Tinonzwisisa kuti mwana anorarama nehurema asi ataure uye haagoni kuzvibatsira kuenda kutoilet, haagoni kuzvigeza kana kuzvigeza mazino chaiwo kana kuzvidyisa. Muchimutsanangurira imimi saamai vake munoona sei kuti mwana wangu ari kufarira nyaya yandiri kumutaurira kuti ndo zvaakuzoitika muupenyu hwako zvokuti wakunogara kuHarare? Pandakangotanga kumuudza nezvenyaya yekuti wakunogara kuHarare akafara zvokuratidza kuti anga ari panguva yekuomerwa. Chekutanga chaimuomera iminye wheelchair yanga yakamurwadza zvokuti aikomberana nemusana zvokuti ndakaita 2 days mota isina kuuya kuzotutora, akanga asisadye, asisataura, asisafare, kureva kuti akafunga kuti pamwe rwendo rwuya hakusisina. Saka anga asisina kufara kwaanga kuti waiti ukamudaidza anga asadaire nokuti anga aifunga kuti pamwe inini pane communicate kwandazodza nani nevari kutitakura kuti chirege kuuya. Saka ndakaona anga achinja kuntu dzake soera kuti aive achifarira kuenda kunzvimbo yaanga achida kuenda. Saka ndakanyatsoona kuti ari kuti feel relief pain yaainzwa akagara pawheelchair kuti ndakuzoenda kune imwe nzvimbo ndinogara ndakasununguka. Handiti zvizhinji tinodara kuti takazvitaura nezuro. Mashoko enyu imimi ndimi makatakura burden yekugezesa mwana mukomana ane 26 years atokura amurume mukuru muchimugezesa imi samai vake. Dambudziko iroro rokumugezesa nekumudyisa nekumuitira zvese zvinodiwa muupenyu hwake ramaoko eSheltering Arms Community Care. Imi muri kutiwo kudii? Inini ndinozwa kufara nekutenda nekuti rakanga riri dambudziko ranga rakaomesesa nekuti handina kure kwandaienda, hakuna basa rimwe rangaita kure nekuti ndainge ndichingofunga kuti mwana arikuda kudya, ada kugeza, ada kudii, ada kuita. Saka izvozvo ndinoda kungotenda veSheltering Arms nekugamuchira kwakaita mwana wangu nekuti vakandisunungurawo pane zvizhinji zvaindiremera nekuti munhu aida zvakawanda mukurarama. Zvimwe zvacho ndasingakwanisi kuti ndimuprovide kumupa semunhu andisina zvikwanisiro zvacho, asi ipapa ndinoda kungotenda Mwari nekuti Mwari vane chekuita nevanhu. Dai vangogonewo vakawanda vane maconditions akadaro, inini ndinoda kungotenda nekuti ndinozwa kufara. Zvii zvamunoshuvira veSheltering Arms vari kutora maexpenses enyu ese vachiaisa mumaoko mavo pasina imimi chamuri kubhadhara, kuti iri sekambani ino munoishuvira kuti Mwari aiitirawo zvakadii nedambudziko ravatora kwete kwamuri chete? Izvezvi panapa pane vanhu 5 vari kugara panapa vanosanganisira Shelton. Munotiwo kudii zvamunovashuvira kana zvamunovanamatira? Ndinoti dai Mwari wegare wavaitira zvakanyanya pane pavari kutambudza homwe dzavo dzisatswe pakare kuti haisi nyore kungodzi uyai musina chamuinacho, uyai chete mugare henyu pachena. Ini ndinoda kungovaisa mumaoko aMwari kuti dai Mwari wegare avawedzera makore nemazuva ekurarama panyika kuti vasaitire ini asi vangoitira vose vane manidza vanoda muupenyu hwavo. Handiti pachine mamwe mashoko here amungada kuwedzera? Inini hapana mashoko andinawo, ndekungoda ngotenda nekutenda ivo Mukoma Sly neSly Media yavo nokukwanisa kutitsvagira nzvimbo yakanakisa kudai kuti dai Mwari wegare vakomborero yeMukoma Sly nebasa ravanoita vapfuurire mberi vangotiitira zvakanaka muupenyu. Aiwa, tinotenda. Ndiwo amai vaShelton vatanga chikupai nhoroondo kubva kuchiweshe takatanga kusangana navo mugore ra2020 vari kuchiweshe, tikavaigira wheelchair, tikavaigira mapampers, asi kubva ipapo wheelchair yazosakara aina kuzowana replacement. Dambudziko ravo harina kumbobvira rareruka, ranga raakutorema. Kutaura kwatiri kuita amai vaShelton izvezvi musana wakutogara uchirwadza nekuda kuti vanga vakutakura murume mukuru vachimuendesa kuchimbuzi vachienda kunomugezesa, kana vachida kuendeswa kuhospital vaimutakura zvekare vachienda naye kunosvika naye kumabhazi. Rinoranga riri dambudziko ranga rakavaomera. We want to continue to say to you guys out there, yes, they have taken in all these 5 service services or persons with disabilities. They still welcome everybody who has had contact with anyone with whom we have interviewed here on Sly Media TV, giving you a brief background
of their life, to continue to support them as you have been doing. You understand, some have been buying medication for these same people, you've been buying food for these same people, they've also built houses for these same people, they've also been giving boreholes, they've also been some toilets that have been built in their previous houses. We want to continue to thank you because you have partnered with us from day one until now. If it was not because of you, these persons would have had a very, very difficult life, but you managed to hold on to their challenges and to be able to help them all this time. But we are coming again and appealing to you that we still need your support, because here at Sheltering Arms they cannot do everything. Looking after them, there are so many needs, special needs that may be needed, and we will continue to come to you. One of those needs is a special kind of wheelchairs that will be suitable for the persons that are living with disabilities under this house, Sheltering community care home. So what we are saying is there is need for electronic driven wheelchairs. There are also specialized wheelchairs that are needed, especially for Shelton. It does not fit in any of these normal wheelchairs that we see every day. Because of his body structure, he cannot sit in there, so he needs a special wheelchair that will be designed for him. We will go out there and look for an engineer who can customize a wheelchair that will be suitable for him, and then we'll come back to you and tell you the amount that is needed for Shelton, with whom we have been showing you in this documentary. This is so happy to be here, and the parents are happy to be here, and the staff are, as usual, are happy to accommodate him as one of the family members in this house. My name is Reporter Mukoma Sly. Remember, wherever you go, there is a company called Shelton Community Care, fostering independence and improving lives. My name is Reporter Mukoma Sly. We'll meet you on the other end of the travel. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.